sai ndainomboti Zimbabwe ndoega yekupenga panyaya dzepolitics, ende unoziva kuti Zimbabwe zvechokwadi inyaya yekuti iri pamap katipot country, kana kuti nyaya dzacho inyaya yekuti tinonyaudzifambira tega tega. Ndosaka muno tichiramba tichingonzwa kana kuti tichiona kushata kwepolitics dzemuZimbabwe, tichiti Zimbabwe ine bad politics dzinoda kumbogadziriswa, nyika inoda kumboongororwa. Asi nhasi ndakusangana neimwe nyaya zvekare. Former president weSouth Africa anotwa Jacob Zuma akadzinga Jabulani Khumalo anova iye munhu akaregister kana kuti founder weMK political party irikuda kucontesta naJacob Zuma kupinda mumaelections aizvezvi 2024 izvezvi muna May. Akabva atodzingwa naZuma. Zvinhu zvinotoshamisa kutoona kuti vakumanaka politics idzi Africa ka ndakutoona kunge politics ndozvadzingori. Because muno muZimbabwe taivhunduka paipa tichiti but why is it vanhu vambodzingva chamisa kuMDC alliance inji yavanga vauya nayo vachiti alliance haisi party ichi takangofanana inenge kabva nekuMDC chinchi, vanhu vachiita noise idzodzo kusvika chamisa azvisiya vaenda kutriple C ndobva afindurwa kusvika aresigna. Vanhu vatanga kuti amana saka munhu osiya political party yake yonzi yahijackwa. Saka takutoona kuti kune vanhu vari kutodzidzira zvinhu izvozvo, kana kuti toti Zimbabwe ndo yato godfather wepolitics idzodzo here, because Zimbabwe yatanga ndo yakuto inspire mamwe maAfrican countries. Because vanhu vakatarisa vanhu kuna South Africa uko zvimasofters zvese vanhu vanotanga vanorarira porridge avo vakanyanya kuita soft, but iko zvinezvi politics dzavo dzavakuita manje vakuitawo politics dzevanhu vanodya sadza dzekuZimbabwe kunoku dzekutoomesarana politics dzemhasuro. Mune Zimbabwe tell me what to think. Ameno muri kuonawo sei nyaya yekuti Jacob Zuma ari kunzi akadzinga Jabulani Khumalo, kutomudzinga mupolitical party yakatanga, iye ndiye atosara imomo pa ndiye president. Munoguta chete.